Room on the enemy, shoot the artillery. I may never ride on the cavalry, but I'm in the Lord's army. Yes, sir. Hello, boys and girls. Welcome to this edition of the Kids Corner as we are going to talk about battles in the Bible. So for the next 8 weeks, we are going to find a theme in the Bible that talks about Bible battles. And we are going to see the hand of the Lord in the battles that we are fighting. Oh, by the way, did you know whatever battle you're going through, maybe yourself, your parents, your loved ones, you don't have to fight the battle because the battle does not belong to you, but it belongs to the Lord. Our theme verse for the next 8 weeks is 2 Corinthians chapter 20, verse number 15. It reminds us that the battle is not yours, but the battle belongs to the Lord. So we're going to look at 8 epic battles in the Bible and see the hand of the Lord. And we ask that the Lord might fight for us even in the battles of our life. It is no secret we are living in unprecedented time. We are fighting a battle with COVID-19. Not only that, some are fighting battles with cancer, some are fighting battles with a lot of things. But I want to let you know, you don't have to fight on your own. In fact, you don't have to fight because the Lord is willing to fight for you. So today, as we begin our 8-week series looking at battles in the Bible, we are going to start in the book of Exodus, and we are going to go on the battle that was fought when children of Israel were moving from Egypt, which was the land of bondage, going to a promised land in Canaan, the land that was supposed to flow with milk and honey. Wow, there are so many battles in the Bible, but I've decided to look at 8 that I think are most epic, and the Exodus battle is one. Well, some might be asking, wow, why do you call the Exodus a battle? Remember, because the children of Israel were fighting with the enemy. Well, they may never have marched in the infantry, maybe they never shoot in the artillery, they never zoomed on the enemy, but one thing for sure, they were in the Lord's army. One thing I want to let you boys and girls, for God to fight on your battle, you must have a relationship with God. So let's go quickly into the story of the Exodus. Remember, God had promised the children of Israel that he was taking them out of the land of bondage to go to Canaan, the promised land that flows with milk and honey. Remember, when the spies had gone, they had come back with big grapes and pomegranate. So they really wanted to go there. But know that for sure, that in this life, the enemy is not happy when we are prospering. And of course, we know the biggest enemy is none other than the devil. So he throws in roadblocks and spanners in our way that we might not go to where God has intended. But one thing for sure, I like my God because my God is so big, so strong, and so mighty. There's nothing my God cannot do, and he will fight our battles. Back to the story of the Exodus. As they were now moving from the land of bondage, going to the promised land of Canaan, they met a lot of obstacles. But the battle that I want to share with you is the battle we find in the book of Exodus chapter 14. In fact, verse number 14 becomes epic because it says the Lord will fight for you. But remember, when they were there, Pharaoh now had to come after the children of Israel, after the 10 plagues, and as they were going, they were in a place that was so much compressed. It is called Pi-hahiroth. There was a mountain on the left, there was a mountain on the right, and in front there was the Red Sea. So they had no place to go. But when they were there, imagine, Pharaoh with his armies, he had 600 chosen chariots, he had his own chariot and other chariots, horsemen and footmen
coming to kill the children of Israel. While they were there, you remember very well that those who were of little faith, they went to Moses and they cried and said, Moses, look, there are no graves here in the desert. Were there no graves in Egypt? Who would have rather died in Egypt than to die in the wilderness? Wow, let me tell you, boys and girls, cowards die a million times before their natural death. Because who told them they were going to die? And when they saw Pharaoh and his army coming, ooh, their hearts melted and they said, Moses, why did you bring us here to die? I think if there was a possibility for them to see the face of Pharaoh and the Egyptian soldiers, they could see that these people were coming not only to be friends with them, but to kill them. But I like what Moses said. Moses looks at the children of Israel and he said, wow, you do not have to worry. Stand still and see the salvation of the Lord. The Egyptians whom you see now, you shall see them no more forever. And as the Egyptians were coming, remember, Moses had a rod and God told him that use whatever you have, which was the rod. And he pointed at the Red Sea. You remember the story? And the Red Sea parted and they walked on dry ground like it never. What a miracle. And they proceeded to the other side of the river. When Pharaoh and his armies, assuming that they would also walk the same path, he pointed at the Red Sea and the Red Sea closed them. And we do not remember anything about them, but just the story as it comes. And Moses told them, I told you the Lord will fight for you. But one thing I like most is Moses told them that the problem you have now are Egyptians. But these Egyptians, when the Lord fight for you, you will see them no more forever. And the words that he says, fear not, for the Lord will fight for you. So boys and girls, I don't know what challenges you are going through. I don't know what Egyptians are following you into your life. Talk to the Lord and he will fight for you. And he will sure give you a promise that the Egyptians that you see now, you will see them no more forever. And don't forget that the Lord would fight for you. That's what Exodus chapter 14 verse 14 says. And for the next 8 weeks, we are going to learn on how the hand of the Lord will be in our lives if we trust on the Lord and if we put all our care in him. Remember, the book of Proverbs chapter 3 verse number 5 says, lean not on your own understanding, but trust in the Lord and God will surely fight for you. So boys and girls, fathers and mothers, teachers and all those under the dictates of my voice, whatever Egyptians you're facing in life, may you take them to the Lord. He will fight your battles. And the Egyptians whom you are seeing currently today, you shall see them no more forever, because we've got such a big, mighty and strong God who is ready to fight for you. God bless you as God continues to fight your battles. Flying high from the castle of my heart, from the castle of my heart, from the castle of my heart. Love is a flag flying high from the castle of my heart to show that King is in residence there. So let it fly in the sky, let the whole
Unga sunungu ke mochite mari Posma Maropa Unga kuri chite mari Posma Muropa Unesima Sebari no Shamisa Muropa Renye Kunesima Sebari no Shamisa Muropa Renye Sunungu kemu kuchiwari Posimba Maropa Uyapaka Vari unu no chenari Posimba Muropa Kunese Sema Rino Shamisa Muropa Rino Shamisa Muropa Mundo da kucheneswa Secherari Posimba Muropa Mawara Sambangeropa Uriri Posimba Muropa Unese Seba Rino Shamisa Muropa Rino Shamisa Muropa Nuno da here kumu Sandira Viri Posimba Muropa Uno da kuimbane Kukuza Riri Posimba Muropa Amakonese Sema Rino Shamisa Muropa Rino Shamisa Muropa Rino Shamisa Muropa Rino Shamisa Muropa to thee, though it be a cross that raiseth me, still all my soul shall be nearer, my God, to thee.
to thee. Then let the way appear, steps up to heaven. Oh, that thou sendest me in mercy give. Angels to beckon me nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Then with my watching thoughts, bright with thy praise, out of my stormy griefs, Bethel I'll raise. So bade my wants to be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Or if on joyful wings, cleaving the sky, sun, moon, and stars forgot, upward I fly. Still all my song shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Toda kutora mkana uno kukuchingamidzai mese kwamuri koko apo ndichitenda kuti Mwari akamuchengetai mukati megore rose nekuda kwenyasha dzake. Ndichitenda kuti nemiwo makawana mukana wokumurumbidza nokumutenda. Patava iko zvino pamucheto penguva, pamucheto pegore, patava katsika iko zvino izvi, tofanira kuonekana nezvimwe zvinhu, toenda kune zvimwe zvinhu. Takatarira kuna Jesu muvambi nemupedzisi wekutenda kwose, chiziva kuti iwo Ishe ndio wane key dzokukinura gore iro takatarisa mariri, randiri kuziva kuti tese tine chidiso chekuti munyasha dzake tigone kusvika ikoko. Asi toda kuti titaurirane kanyaya kadiki munguva diki, kanyaya kekuti iko zvine ngozi kupinda mukati megore iroro uri wega. Vakaropafadzwa vachapinda mukati megore iri vakabatwa maoko nemukuru ane simba. Saizvozvo toda kutarisa mukati menguva ino atingati your special escorts, vaperekedzi vako vakuru ndo vatoda kutarisa ndiani angakuperekedza mukati megore iri. Ndiri kudaro nekuziva chinhu 1 takambochitaura, toda kuchidzokorora. Patakamira pamucheto penguva, havaziva nemadhuwe nemangwenya chete, asi nekiti dzoda kupindawo, nematatya nemazizi ada kupinda mukati megore iroro. Zvikara zvemusango, masvosve nemajuru, rovambira nezvidhanana, zvese zvakamirawo kuti zvipinde mukati megore iroro. Dzingava mbada kana dindingwe, mapere namakava, zvese zvoda kupinda imomo.
nembavha nevanorepa vese navaroi vakamirawo pamucheto penguva, naivo vane shungu dzekupinda mukati megore. Vanotoone ma 22 vision, vane ma annual plan egore ra 22 in case unogona kunge uri agenda yevaroi, agenda yevanorepa, agenda yevanoba, agenda yevanorobha, agenda yevamakuhwa vanewe mukati ma 22, agenda yevarevi venhema, yevanonyepa. Pamwe unogona kunge uri agenda. Tinoda kutaurirana panguva ino kuti patakamira pamucheto penguva, zvinokosha kuziya nekuva nemaspecial escort. Ndo atoda kutarisa mukati mezuva ranhasi. Special escort number 1, Genesis chapter 24 verse 7. Ndi Abrahama ari kutaura naEliaza. Anoti kuna Eliaza, ndoda kuti unotsvakira mwanakomana wangu mudzimai, unonditsvakira muroora. Akabva amuudza nyika kwokwenda, chaenda pakati kumhuri yakati, unotsvakira Isaac mudzimai. Chii chatiri kuda? Tiri kutsvaka maspecial escort. Eliaza anoti ora ndogona kuenda. Kwakanoramba musikana wacho. Zvikanzi don't worry, achandoziva mutumwa akandibvisa kuUri yavaKaridhea ndiye achakuperekedza kunotsvakira Isaac mudzimai. Panguva ino Eliaza anoda a special escort. Pane vakawanda vari kupinda mugore 2022. Ndoda kutaura newe, you need a special escort. Ndosaka Psalm chapter 34 verse 7 ichiti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nokuvarwira. Panodiwa that angel inokutungamirira from Uri yavaKaridhea yokuendesa paHarani, yokubvisa paHarani, yokudaritsa pamapani eSodhomu, yokubvisa kumapani eSodhomu, wakwira neKenani, wanopaka pazasi peMount Moriah. Panodiwa that angel yakaperekedza Abrahamu. Ndiyoyo angel yaiva naAbrahama, Sara atongwa naAbhimeleki. Ndiyoyo angel yakadhila naAbhimeleki. Kati kuna Abhimeleki, mudzimai wawatora, mudzimai wemunhu wava nemhosva, takumbokurova neungomwa, tokurova nekusazvara, chero nehuku dzako hadzikandire, kusvikira Abrahama akunamatira. You need that special angel. Ndiyo ingirozi yakanorekruta Rebeka kuti ave mudzimai waIsaac. Tingaiti the recruitment angel. Rega nditaure nevakomana, rega nditaure nevasikana, rega nditaure nevese vane shungu dzekuroora nekurogwa mukati megore 22. You need this angel kudarika nemi 21 into 22. Apinde nemi anorecruita for you. Vanasikana vanorecommendwa naMwari kuti vanga varoora, kwete vekwenyu bedzi, asi nevaroora vaJesu Kristu. Panodiwa that angel ikuperekedze, idarike village nekuti kunoroiwa, idarike street nekuti munogara mbavha, ipfuurire seri kwemakomo, isvike pamhuri yekwanhingi, pachechi yekwanhingi, ikutsvakire ikoko. Kana yamutsvaka yoita appointment yakaitwa nengirozi. Rebeka naEliaza havana kusangana kumba, havana kusangana muvillage,
vakasangana kutsime, that angel inofana kubva naye Gwakwe usangana naye muHarare, inofana kubva naye muHarare usangana naye Gweru, inofana kubva naye muZimbabwe wonosangana naye kuCanada. There must be that special angel, that special angel. Zvikanzi the recruitment angel unoida ndiyo ingirozi hanzi yakabvisa Abrahama kuUri yavaKaridhea, kwainamatwa zvifananidzo, kwainamatwa vamwari vese vese. Ndiyo iangel ichakubvisa mumashari, ichakubvisa muzvivi, ichakubvisa muzvakaipa, ichakubvisa pavhangeri rechibarigwe iende nawe kwakapikira Abraham, Isaac naJacob. Ndiyo iangel ichaita kuti unzwe voice raMwari richiti bva murima uende muchiedza. Ndiyo iangel, the recruitment angel, ichakubvisa padzinza risinganamati ikudzvare padzinza rinonamata. The recruitment angel haifaniri kusara mu2021 iwe yambuka uri wega. Enda this angel, yambuka this angel pawakunamata. The last prayer ya 2021, can you pray, Lord, send me the escort angel, send me the recruitment angel, send me the realignment angel anobvisa vedzinza iri achivabatanidza nedzinza iri vekwaRebheka vachiuya kwaAbrahama. Ngatisiyei papa. The second angel, second escort yaunofanira kunge uinaye, Genesis chapter 28 verse 12 inoti iyo, zvino Jacob akasvika pane imwe nzvimbo, that is verse 10. Akasvika pane imwe nzvimbo, wakanga hwausiku, akatora dombo akarara akaritsamira. Zvinonzi akarota akaona ladha rakanga rakasetwa pasi richiinda kudenga. Hanzi paladha iri paifamba vatumwa, paifamba ngirozi, paifamba mutumwa aikwira newaidzika. Ndiyo ingirozi iyoyi. Iyi ngirozi iyi yandoda kuti uve nayo as you enter mugore 2022. Isete that ladder for you. Isete danhu rinobva mumba mako nomubedroom mako nomukambani mako rijoine kudenga. You need that angel, iyoyo a special escort, kwete inoperekedza kwaLabhani bedzi asi inozarura nzira yekudenga. You need that angel mugore ra2022. Usapinda uri wega. Iyi angel anzi ndiyo ngirozi yaunofanira kuva nayo inokujoinisa iwewe nedenga, mhuri yako nedenga, vari panyika nevari kudenga. You need this angel. Actually ngirozi paakaiona yanga isiri yega, akazoona mukuru akanga anayo. Mukuru akanga anayo ndiMwari pachake, ndiye akapromisa, ndichava newe, ndichakukomborera, ndichakuchengeta, hanzi ndiyo ingirozi yaunofanira kupinda nayo mugore ra2022. Isete danhu ladha between yourself, usiku hwako nedenga. Iyo iangel unoida assurance yekuti Mwari anewe. Iyi angel hanzi yakaita kuti Jacob atumidze nzvimbo iyi kuti Bethel. Bethel zvinoreva kuti house of God, Bethel. Iyo iangel ndo yakanochengeta Jacob kumusha kwaLabhani. Iyo iangel ndo yakabatsira Jacob paakanga akuda salari ari musango achifudza mombe dzaLabhani. Hanzi akatora matanda, atora matanda akamakwapura
akabvisa the back, the outer skin, nobva amachena, nobva aisa panosangana mvura, nobva amakrosa. In other words, akagadzira muchinjiko mukati memvura. Iyo angel ndo yaita kuti kana mombe dzakuya kuzonwa dzinotarisa mukati memvura, dzatarisa mukati memvura, dzaiona matanda akachinjikana, dzotora mimba, dzobereka, dzakanga dzine makwapa dzikava dzaJacob. This angel inogona kukubatsira kunofunga nekuva nenjere pauchaita maprojects mugore ra 2022, paucharima mugore ra 2022, pauchagadzira huku project nambudzi project nawai project mugore ra 2022. You need this angel. Usapinda uri wega. Hatisei iyo yeyo ande pane mwe mtumwa number 3 anofanira ngoi naye as you enter mugore ra 2022. Exodus chapter 11 to chapter 12. Exodus chapter 11 to chapter 12. Vana vaIsraeri vanorayirwa kuti vagadzire Pascha, vagadzire Passover naMwari. Hanzi pavakagadzira Passover, Moses anorayira vana vaIsraeri mutemo wePassover zvikanzi tsvakai hwai kahwai kasina gwapa. Kana muri varombo nogona kutsvaka shiri dzenyu mbiri, kana dzisina gwapa tunjiva moya natwo mouraya. Hanzi iyi Passover yaifanira kudyiwa yakagochwa, nyama yacho yaigochwa, then vodya vakamira vakabata mabags avo ready to go. Hanzi mutumwa yeye usiku ihwohwo adzika akatenderera maIsraeri, akatenderera paGoshen, akaona madhoo akanga ine ropa regwayana, kwete ropa remwe muka asi regwayana. Hanzi aijamba, he would pass over, ajamba apedza kusavheya kwaIsraeri. Hanzi akapinda macamps amaEgyptians, door after door, akaita door to door witnessing mukati meIgipita. Akawana pasina ropa, pakawana asina ropa. Hanzi airova mafirstborn, airova matangwe, achirova matangwe evanhu, matangwe emombe, matangwe emabhiza, matangwe emahesera, matangwe engamera, matangwe ehwai, matangwe embudzi, matangwe ehuku nematangwe ezvikara, chere amapete, chere amasvosve akarohwa muIgipita mukaita yowe. Why? Because uyu mutumwa uyu mutumwa wokusunungura vakatsikirwa nekuregedza vakatapwa kuti vabude norugare. Unofanira kuenda mugore ra 2022 uchibuda muna 21 wasunungurwa. Mutumwa adhila nevese vakakunetsa mugore ra 2021, vese vakakuita nhapwa, vese vakakuita slave, vese vakakushupa vanofanira kudhiliwa nemutumwa iyeye. Mutumwa iyeye anofanira kurovera matangwe evaroyi vekwenyu, arove matangwe emarobhers, arove matangwe emarapist, arove matangwe embavha, arove matangwe evakakunyepera nevakakufoera, vakakuitira makuhwa, vese vakakushungurudza. You need this angel. You need this angel. Sapinde gore ra 2022 asina kudhila nevavenga. Unofanira kupinda mugore ra 2022 ava vavenga ava yava history. Unofanira kupinda. Ndiyo ngirozikai, ndiyo yakaenda navo, yakabuda navo, yaitika naamaskati, yaishanduka, yoita makore. Kana wa usiku yaive neshamwari dzayo in their thousands, vaishanduka voita shongwe dzomoto. Ndivo avatumwa vakamira mugungwa, gungwa rikatsemuka napakati pakaoma. Ndiye aika mutumwa, iye mutumwa akanga ainawo pamara neMeribha. Ndiye mutumwa
akanoungana navaisraeri pagomo reMount Sinai, vakaimba gomo rikatamba. Psalm 114 vesi 1 inotiyo gomo rakazviona rikatamba nezvikomo zvikatamba samakwayana, gungwa rikatiza. Vakanga vaona mutumwa iyeyu. Mutumwa iyeyuyu anofanira kudhila nevavengi vavo. Iyeyu mutumwa uyu anofanira kudhila nevavengi vavo, wopinda mukati ma2022 usingacheuki, usingavhunduki, usingatyi, uchiziva kuti vavengi vako vakadhiliwa newe. It's now history. Atisiyei papapo, atisiyei papapo. Ande pane mwe mutumwa number 4. Mutumwa number 4, 1 Madzimambo chapter 19 verse 4. Elia akanga aita basa guru, apedza basa raMwari, apedza basa raMwari. Upenyu hwake hunoenda pathreat, waenda pathreat nekuda kwaJezebel, waenda pathreat nekuda kwaJezebel. Elia anofunga kutizira kugomo raMwari. Ziva kwekutizira kana wapa threat, life yanetsa. Kune vamwe vanobuda muchechi vachienda kunyika vakaropafadzwa, vanobva munyika vachienda kuchechi. Kune vamwe vanotiza kugomo raMwari vachienda kuJezreel, kuna Jezebel, vakaropafadzwa, vanobva Jezreel vachienda Horebi. Elia anobva Jezreel akananga Horebi. Apakati perodhi akaneta, anomva anzwa nzara, nomva arara pasi pemujunipa, arara pasi pemujunipa. 1 Kings chapter 19 verse 4 na 5. Verse inotiyo pakauya mutumwa aine chirongo, aine chirongo chemvura nechingwa. Akauya aine chirongo nechingwa, aine chirongo nechingwa. Hanzi akarova Elia, akamurova paside petting ya, akamuguma, akamugunza. Nomva ati Elia, mukaudye rwendo rwako rurefu. Mwari wakomborera kurika kweshoko. Mugore 2022 uchaneta, uchanzwa nzara, uchava stressed and distressed and depressed. Mugore 2022 unoda ngirozi yekuti kana waneta nezvinonetesa, wavhiringwa nezvinovhiringa, washupka, worara, wamirira kufa, you need an angel inokugunza, inokugunza. Unoda mutumwa anokugunza. Kana akugunza okuti muka udye, you need an angel ichaita ma provisions of life, ichaita kuti patafura pave nechingwa nechirongo chemvura. You need an angel ichauya nehembe dzomudzimai wako kuti apfeke navana vako kuti vafuke. You need an angel ichakuescota for those 40 days. Rwendo rwa 2022 haizi one day journey. Rwendo rwa 2022 is 365 day journey. Rwendo rwa 2022 runodarika nomavhali nemusango rakaipa kusina angakubatsira. You need an angel to escort you, a great escort. Anoziva kuti muranda waMwari aneta, anoziva kuti muranda waMwari arwara, anoziva kuti muranda waMwari ava nenzara, anoziva kuti muranda waMwari atambudzika, munda hauna kukohwa sezvaaida. Anoziva kuti muranda waMwari nekuda kwelockdown kambani yakamira, anoziva kuti muranda. You need that angel. Ndati usati wanamata the last prayer, remember to pray for the angel that will take you from Jezreel to Horeb. Let's say papo. Let's say papo. And the next angel, Acts chapter 16 verse 25. Chapter 16 verse 25. Ndo mtumwa atoda kutarisa. Mtumwa uyu unomowana Paul aina Silas. Paul aina Silas vasungwa nokuda kwevhangeri, vaiswa mujere. Hanzi pakati peusiku vakamirira kuti kuedze vagourayiwa. Hanzi pakauya mutumwa pakati peusiku, in the middle
of the night, pakati peusiku, hanzi mutumwa atinhira jere rakadambuka nemachenaro, akadambuka necheni dzaiva pamaprizona dzakadambuka, vese vakasara vasununguka. Hanzi mutumwa iyeye akaita kuti Paul na Silas vabudiswa mujere. The same angel ndo ine shamwari yeangel yakabuditsa Peter mukati mejere. The same angel ndiyo same angel yakachengeta Daniel mugomba reshumba, Shadrach, Meshach and Abednego. It is the same angel. Ndiatiri kuti usapinde mugore 2022 uchingozvifambira. You need an angel who will set you free. Paunenge zvasunga, upenyu hwasungwa. Kaverenga bhuku yaLuka chapter 13 from verse 10. Jesu anosvika pane imwe nzvimbo. Asvika pane imwe nzvimbo anowana mudzimai akanga akasungwa naSatani for 18 years. Hanzi Jesu anoti iye hazvingaringane here kuti uyu mwanasikana waAbhurahama anga akasungwa for 18 years asunungurwe. Is that not the same angel that you need? Yakaita kutiko Shadrach, Meshach and Abednego vasatsve nemoto, Daniel asarumwe neshumba. The same angel yakaburitsa Peter, Simon Peter mukati mejail, mukati meprison. You need that angel paunopinda mugore ra 2022. Pachaita kusungwa kweupenyu, pachaita kusungwa kweutano, pachaita kusungwa kwemhuri, pachaita kusungwa. Usaende mugore 2022 usina the angel who will set you free. Ngatisei mutumwa yeye andei pana Matthew chapter 2 verse 1. Matthew chapter 2 verse 1. I ndeimwe ngirozi yaunofanira kupinda nayo mugore 2022. Zvinonzi zvino Jesu akati aberekwa paBheterehemu yeJudhea, tarira vachenjeri vokumabvazuva vakabva kumusha kwavo vakasvika muJerusarema, vakabvunza kuna mambo Herode vakati, aripiko iye waberekwa mambo wavaJudha? Zvikanzi, takaona nyeredzi yake yakatitungamirira kubva kumusha kwedu, ndiye hatusvitsa panapa. Chitiudzai imini kuti ari kupi. As you enda mugore 2022, hama yadiwa, haufaniri kungopinda. Haufaniri kungoenda semunhu ari kuenda kusina chiro. Enda nemutumwa achakutungamirira kusvikira pana Jesu Kristu. You need an escort angel who will lead you right where Jesus is. Usangoende navanhu vachasiya vakudhamba mukati mezvinhu zvavanhu, vachasiya vakudhamba muzvitokoroshi nezvidhoma. Unoda ngirozi ichakusvitsa pana Jesu. Iyo ingirozi ndo yaive nyeredzi yakatungamirira the Magi, the wise men from the east, pavakabva hameno dhipa kunyika yanaIshumaeri nana Midhiani, kunyika yamaTemani, ikoko ikavatungamirira nengamera day after day kusvikira vapinda muBethlehem, vakasvika paiva naJesu. Ndiyo ikangirozi kai, ndiyo yakasimuka netimu yayo ikaenda kumashepherds vaichengeta vachifudza hwai. Ndo yakaimba goodwill towards all men, glory to God. Nekuti Mesiya azvagwa. Ndiyo ikangirozi yakabatsira Paul on his way to Damascus. Ndiyo ikangirozi yakatungamirira vazhinji kusvika pana Jesu. You need this angel. Ingirozi ongirozi yokuti chero urere, right? Iyo ingirozi even wakarara, right? Unorota uri kuchechi, uchiimba
munyika isingaperi mune guta dzvene. Ndiyo ngirozi iyoyi yekuti kana yakuperekedza unorota uchiverenga. Zvakazarwa chapter 1 verse 7. Tare unouya namakore mesesa. Iyoyi ngirozi inokutungamirira pachapter ine mapromises eupenyu hwako mukati meBhayibheri. Iyoyi ngirozi inokusvitsa pavaprofita chaivo vaMwari vanokuzarurira denga nekukubudisa mukati mematambudziko. This is the same angel yaunofanira kunge uinayo as we enter gore 2022. Hatonei the last angel yaunofanira kunge uinayo, the last angel, Job chapter 1 verse 1. Job chapter 1 verse 1. Iripo ngirozi yatoda kuti unge uinayo. Job chapter 1 verse 1 inoti panapa, zvino kunyika yeUzi, praise God, kwaive nemunhu wainzi Job. Munhu yanga akakwana, akarurama, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Vhesi yobva yatsanangura tumwe tunhu. Yobva yati zvino nerimwe zuva Satani akasvika pamberi paMwari. Mwari aine vatumwa vake, hanzi aine vatumwa vake, pakaita kubvunzana nekutsvakana vanhu vanobvunzana vapinda mumusha. Hanzi Mwari akati kuna Satani, Jobho muranda wangu wamuona here? Zvikanzi ndamuona, asi makamupoteredza iye nerumhanda, iye nezvose zvaainazvo. Handizivi kuti mugore 2021 wakashanda Mwari akakupei, akakukomborera nei? Vamwe Mwari akakupai utano, unofanira kuchengetwa mugore 2022. Vamwe vachifirwa nehuku, vamwe vachifirwa nembudzi dzenyu dzakararama, muri kupinda nadzo mugore 2022. Vamwe makanga musina varoora, makanga musina vanakomana, manga musina vanasikana, muri kupinda mugore 2022 manavo nekuti Mwari akakupai, akakuropafadzai nawo. Gore 2022 2021 vamwe maamusina basa, maane basa. Vamwe maamusina drive, maakudriva. Vamwe maamusina dzimba, manga maane stand. Vamwe igore 2021 pamaakupinda mugore 2022, tumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Chinamata uwe nemutumwa anokomberedza norumhanda zvose zvaunazvo, anochengeta matsime ako, anochengeta migodhi yako, anochengeta minda yako, anochengeta mbudzi dzako, anochengeta wanakomana wako, anochengeta mhandara dzako, anochengeta vazukuru vako, anochengeta mombe dzako, anochengeta mabhiza ako, anochengeta motikari dzako, anochengeta vakuwasha vako, anochengeta varoora vako, anochengeta mhuri yekwenyu, anochengeta sekuru vako, anochengeta tete vako, anochengeta shamwari dzako, anochengeta baba vako, anochengeta mai vako. Iva nemutumwa anokomberedza norumhanda, anochengeta mafuro ehwai dzako, anochengeta mapaipi ako, anochengeta midziyo yako, anochengeta mibhedha yako, anochengeta poto dzako, anochengeta nendiro dzauchadya, anochengeta neimba yako, anochengeta nezvivazhe zvako zvekuti chero navaroi, trespassers will be prosecuted. Apo ndakunamata. Namato wangu ndewekuti have a special escort. Baba vari kudenga muzita raJesu tinamutendai panguva ino, makatichengeta mukati megore rose.
takupinda mugore iri tinotya pinda tiri tega, tinotya kupinda nemazano evanhu, totya kupinda nepfungwa dzevanhu, totya kupinda nemaonero edu, totya kupinda nedzidzo dzedu, totya kupinda nemaskills edu. Panguva ino toda kupinda takaberekwa nomutumwa, toda kupinda tiri mumbereko yemutumwa. Munamati wedu kuti Satani haafaniri kuona tsoka dzedu dzichiyambuka, anofanira kuona tsoka dzaJesu dzichiyambuka, ozoshamisika tako. Maita Mwari wamasimba, muzita raJesu tokunamatai, amen. Hama yangu, nguva yekuzorora ndo yatakuda kusvika. Kunyika iyo yekudenga, Yesu akaenda kunogadzira. Ndineidi kuti mulockdown ino yose Mwari vataura newe. Zvasvika mukati memoyo wagutsikana kuti Jesu anokuda uye Jesu anoponesa, anodzikinura mutadzi akaita sewe. Kune chinhu chimwe chete chasara, kune chinhu 1 chinofanira kuitika mauri. Kana takamira parwizi Jordan, parwizi apo John the Baptist akamira akaona Jesu achiuya aine vadzidzi vake, achipinda mukiu yevakanga vari kubhabhatidzwa. John the Baptist anoti kuna Jesu, ini ndakufanira kubhabhatidzwa neni, asi Jesu anoti iye, ita kuti tizadzise kururama kwose. Saizvozvo Jesu akaburukira mukati memvura, akamuombeka, akamunyikidza, akamubhabhatidza. Denga rikazaruka, mweya waMwari ukaoneka achidzika ari mufananidzo wenjiva. Voice rikataura, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, anodikanwa neni. Newe kune chinhu 1 chasara, unofanira kubhabhatidzwa. Ndineidi kuti nemharidzo dzose dzawanzwa wakandidhete yekudenga. May I now suggest, choose your baptism. Chisarudza bhabhatidzwa, unyikidzwe mumvura nomweya. Panoberekwa vana vaMwari vega vachanyogwa mazita mubhuku yeupenyu. Ucharegererei? Chii chichakudzivisa? Ndibaba here? Ndima here? Havachina simba roupenyu. Ivo vanozviziva kuti kana wakuenda kuna Mwari, wakuenda kuna Mwari wako. Ngavakupe right yekubhabhatidzwa. Imari here? Ipfuma here? Chii chingakudzivise? Hakuna chinokudzivisa. Kana Jesu akabhabhatidzwa, kana Peter akabhabhatidzwa, kana muranda waKandasi akabhabhatidzwa, kana Pauro akabhabhatidzwa, kana vadzidzisi vakabhabhatidzwa, navatsvene vose down the panorama of ages, vese vakapinda nemvura, chimira pamvura. Ndaingada kuti mharidzo ichipera, register your name, enda kuna pastor kuti mufundisi, ini zita rangu ndaredi for baptism. Ende zvedi, usaenda uri wega, udza mudzimai wako navana vako nomuvakidzani wako. Iri ndobedzi stage nedanho rasara kwandiri. Chero ukafa wabhabhatidzwa yavabhaibai chane, tosangana pamazambara panopinda vakasambwa muropa, vakaombekwa nemvura nomweya, vakafa kune zverinopasi, vakamuka kuupenyu hutsva. Mwari vakukomborere, Mwari vakuitire zvakanaka sekusarudza kwawaita. Amen, amen, amen. Fugane kunaka kwenyika iyo ndicho shika
ndichawa nenyere thiere ndichawa nenyere thiere chiremba mumane ruzuva rovira ndomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyere thiere ndichafara kuona uso wa Jesu ndomuparo kudzo narini zvichandifadzamu mushowe ndarama kuti ndikawana nyeredzi ndichawa nenyeredzi ere chiremba mumane ruzuva rovira ndomukanda poneswa tove kumusha ndichawa nenyeredzi ere ndichawa nenyeredzi ere chiremba mumane ruzuva rovira ndomukanda poneswa tove kumusha ndichawa nenyeredzi ere ndichawa nenyeredzi ere chiremba mumane ruzuva rovira ndomukanda poneswa tove kumusha